bani munondi ndakutokata life because music yenyu chadetecta nditodzimanga but nditobvisa yatobatwa kudhara yapinda uko obvious imi onai less than 10 seconds. Hello guys, hello guys. Hi guys, how are you guys? Hi guys, how are you? How are you guys? How are you guys? Good afternoon, a very good afternoon. How are you, my diaries? Love with love and peace and unity. Muri say guys, muri say guys. I want to noti mwari vakanaka vakumutsa imese muri vatano pazuva ranhasi hapana anzi ashota afa aita extend kana kuti aita sei tinotenda mwari anzi bamni nayo meri zvakaoma masha wangu aya zvakaoma. Alright, yes, kana ndiri right zvangu Viki, how are you? Ndiri right. Okay guys, ndauya pano kuti ndizotaura nezve pamusoro pemukomana anonzi Nox. Chikomana chinonzi Nox guys, toda kuti jairira. Nox ada kuti jairira guys, sema diaries. Muri kuzvionawo. Nox ada kuti jairira guys, tegai Nox guys. Tegai Nox. Dzimongwa mozonyanya unditanzi simeli nyarara imimi. Guys, zvinozonyanya. Kunyarara chichacho ngauyi apa dedzai chikomana chinonzi Nox chiuye pano. Because zvino unozondinyanyirawo guys. Dedzai Zaka Prince ngavauye pano. Thank you, Victoria. Pamatapi. Anzi ndakatsamwa simela ndoda kuti jairira. Rega ndikutaurire munin'ina wangu, ukaona kwese zvauri kufunga kuti ukujairirwa nevani izvozvo, ukaona uri sender of discussion and center of attraction, just know that the devil has come to try and destroy and steal your joy. Uzive kuti ndiwe uri kurira, saka ignore noise. Ignore noise. Ignore noise and focus on what you are doing. Right, ndauya pano guys, Nox guni chikomana chezaka chinonzi Zaka Prince guys, nasi kuRustenburg nemuso Friday chiri kuridza kuno kuRustenburg guys, chikomana ichi sorry, Saturday mangwana chinenge chichiridza muRustenburg panonzi El Paso anditika ndo pachinenge chichiridza chiri pa El Paso. Saka ini ndaya kuzokumbira kuti guys, chikomana ichi da kuti jairira ichi animaona. Saka vose vari muRustenburg, please uyai neuwandu hwenyu tinde kunosapota chikomana ichi chinonzi Zaka Prince, chinonzi Nox gunichi. And isusu we are all about supporting one another animaona. We are all about supporting one another. Tiri kuda kusapota Nox new upcoming album rake riri kubuda apa zvakare. Handisi kuti ndore Christmas ere, handisi zviri kufamba sei hanimaona. Asi mangwana chikomana chinenge chakalenda pano panzvimbo yeRustenburg. Saka vese vari muRustenburg, please ingoita kuti ubatikewo andika uwanike uchiuya kutanga pa 100 rand unopinda mukati handiti kusvikira pachi 150 yako kuVIP, 100 rand yako ungoyawo kune vamwe kuku. Hainditoda kune vamwe nokuti kuno munhu kunonakiza zvekuti chaunga kubho zvekuti hanimaona alright. Saka guys, ndozvanandauya kuzokudza kuti Nox vedu ari kuridza mangwana nhasi. Tinenge tiri kwamabasharo nhasi Cosmo City yese muJoburg. Cosmo City mabasharo vatolenda. Ndambotaura mabasharo makuseni. Mabasharo vakatolenda varimo munomu. Antika ndatombotaridzwa nzvimbo pachigadzirwa guys, security yese iriti kuCosmo City. Anditika vari kuCosmo City vese mabasharo nhasi hande tinotamba macheso, hande tinosapota vedu. Handiti kukanzi makadzano yatinoenda kunozara. Guys, ngatisapotewo vedu wawane uchawiri. Moziva kuti raramo yavo chingwa chavo chiri pakunosapota mabhendi waya tinoenda kwari. Handiti saka hande tinosapotawo mabasharo nhasi vanenge vari kuCosmo City. Ini timu rangu reKuRustenburg tichananga paCosmo City apa tinosapota mabasharo. Mangwana todzoka tosapota Nox guni muno muRustenburg anditika. Saka ndozvanandangoti ndiye ndikudzei because diaries ndimi vanhu vacho anditika. Diaries ndimi vanhu vacho. Saka tobatana kwababasharo, tobatana kwanzi bamnini SIS matoineka day jokuki diaries kotodiko tari tiri kuzama kungo. We're just trying to keep ourselves on the safe side antoona
ya saka ndokwatinenge tiri guys hande kwamabasharo kune VVIP kune VIP kune mbombera munongoziva JJ promotions inoda zvinhu zvakarongeka saka anenge akatoganhura zvinhu zvake kuti kutangira pa 200 wo tiketi rinoma unoriwanawo uzopindawo kune re 400 wo ririkowo uzoendawo kune zvokumusoro kuma VVIP kwaunenge wakagara usingadi kubatwa nembinga nevamwe vanhu usingadi kunhugwa fodla usingadi ikokoko kuarea uko saka VVIP kana uri munhu yaya anenge asingadi kunyatso kuinteracta nevamwe asingadi kuonekwa kuti waenda kubendi pamwe unenge waudza medium nhema kana kuti medium audza mudhara zvinhu zvisirizvo kuVVIP ndokwenyu anditika ngatisangane ikoko kwanditika muzuva ranhasi guys anditi yes ndapedza ipapo saka toda kubva panapa manje tine kwatoda unanga guys tine kwatoda unanga uko saka tichata live yedu tasvika ipapo antika tichaita live yedu tasvika kwatoda kuenda uko toda kuti tisangane anditi tidzidze zvatoda kudzidza kwatiri kuda kuenda anditika tinotidze kwatoda kuenda toda kuti tidzidze ikoko anditika saka ya saka ndo nyaya yangu ndati ndikudzei hanzi naiseti thank you hanzi kuri kubvira veduwe kuri kubvira saka guys kune ava ndoda kuti gai ndiripite zvakare ndofunga vamwe vanenge vari vanyuwani vanenge vachangoya padiaries vaya vasati vambonyanya kuita nguva yakareba vari padiaries timu redu nyuwani riri pano diaries tinorira zvekudaro tine vavengi tine vakatimaka tine vanotitokonya tine timu rese saka kana mukaverenga zvamunenge maverenga kumastreet vanyuwani vaya please in the spirit of unity and peace and love do not ever bring zvamaona to our inboxes or to my inbox should I say please murunyararo murudo they will always talk you can never stop them. I can never stop them. Nobody can ever stop them because they are assigned to talk about people. They are assigned to try and bring you down. These so-called cousins of the devil, they will try by all means to try and discredit what has been started by God. Chakanaka chakatangwa na Mwari chiri kuendeka. Satani haadi chinhu chakanaka. Akauya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Ukaona usina ma-attacks, then know kuti hausati wasvika palevel, hausati wakuita chinhu chinoonekera. Saka mukaona zvamaona kumastreet, ona ikoko, mokomendawo ikoko, mosiya ikoko. Kana takuuya pano, toita zvepano. Handitika timu rangu, toita zvepano. Kana wazviona zviriko, ona ikoko, chero ukaona ndichitukwa sei. Chero ukaona kuti tonzi izvozvi vatobatwa vakaita so, usatomboita moyo kuda kundiudza. Just go there and comment utaura kuti yeshuwa vatobatwa ikoko, kana kuisa laughing emoji zvopera ikoko. Kana tauya pano toita zvepano. One thing that gives me joy and peace is I know I am doing the work of the Lord. Ndakatumwa na Mwari. It's not me who is doing this. I am just an object, a vessel that is being used by God. Inina baminam tinongoshandiswa. Hatisiri sitakatanga basai. Saka whoever wants to try to come and fight Saramwari, haurwinesu. Because we are not fighting against flesh and blood. We are fighting against principalities of this world. So these principalities are those people that are gathered somewhere else, busy talking about you or busy trying to destroy you. Animona. Saka guys, my diaries, my new one, we are not going to be destroyed by anyone. Hatiskuzo miskwa. Tiri kuendera mberi asatatanga. Mwari pawachati ndazvakwana ndo patichamirira. Kana mukaona tichiri kuendera mberi, Mwari asati vatimira. Only God can put a stop to what is started. Hazvina kutangwa neni. Andina kubenge ndogara ndichikuudza kuti I never had a vision of this. My vision was to have an online talk show chitamba chinagwa. This what way it went and it was zivi. You ask me, I've always told you several times. I don't know. Kutaka shika apa say. No saka nchibelieve kuti God is in it. Saka let them talk. Let them write what they write. Let them let me tell you magetsa dzoka tedzera kufarika. Mina ndikudzei zvinoitika guys ndezvekudai so. Pano pa diaries atisi tese. Tikuti diaries
tiri kufamba musame spirit. Ndoda kuti muzvizive. And the people out there, ndoda kuti mushise shoko guys, kune ma friends enyu. Diaries antika haina ma sponsors. Anoti tikata problem. Tinobva tamhanya tauya tipeiwo mari vobva vatipa. Anditi, you don't expect diaries to help the whole Zimbabwe. Hatikwanisi. Sometimes nosaka nchiti guys we get content antika by helping a total stranger isingatozivi diaries yacho than to help vachi vanotoziva diaries, because ndo vana satani vakatoipa. Those are the worst people who go and create ghost accounts to bash us. Those are the people who go with my high D antika kuti toda kupisa munhu. Guess what? Ndakapiswa kudzara, ndikatukwa kudzara, ndikavhuraudzwa kudzara. Akusisina chinyuwani chichauya chekuti chichafa chakandisheka kana kundivhundutsa kana chichandidonedza. I am being blessed by the day as you see me. I am being blessed by the you are busy going and write your stories and fake stories and whatever. I am being blessed. Chaunodzvara ndo chaunokohwa. You busy digging a grave for somebody else. You fall into it. Ndiwo chawira mariri. Haugoni kuisira kucherera mumwe munhu gomba wowisira munhu yemugomba munhu wasina kusika. Munhu anowisigwa mugomba naMwari. Iwo kacherera munhu gomba uchawira mariri ndiwe. We are having a problem. I'm having a problem, guys, whereby ndichimuka makuseni. Like let me give you this example. Ndichimuka makuseni like animona case zaitika pa 2 days dzevanu vakafa vabatsigwa kuenda kumba. Handiti uchimuka makuseni guys, ndinomuka makuseni ndine more than 15 messages. Dzemumwe nemumwe. Anditika achiti ndikuda kubatsirwa. Guys, put yourself in my shoes. Put yourself in my shoes. Uchimuka makuseni mona case yoyi vanhu vakaona nditi people watched tichibatsira. And there was no way we could have done it personal life. We can't operate without a live button. We could operate without a live button, guys. We could operate kuseri without a live button. But we can't because isusu tinoshanda takatowanda kudai so pano. Hatina foundation. Kuti titakwanisa kubatsira munhu imari inobva kuvanhu vachida kudzwa from the horse's mouth what is happening background. Hanimaona. Izvozvi right now ndamuka ndine 15 messages. 15 takafigona naningi wangu kwakati ndokumbura kuti heupe kuti abazwa kuinda kumba hatina kana senti. Umwe ndine mwana wemuneighbor wangu ari kugwara serious saka hatina kana pekutangira tachitokumbura kuti nimubatsire. Andimanzwa uchimukazve umwezve ndaita da problem pane mwana wekuchechi kwedu handichataura hangu zvakazowanda kune wekuchechi kwedu kune zvakadai zvakazoitika tikutokumbura madhaizi ambatsira hatina kana sendi. Guys, tikuziva kuti zvatikuita nepatinogona kuchibatsira, but hatikwanisi kuti tingabatsira Zimbabwe yese, and it's not every case that you are going to bring here that is going to be helped. By the way, by the end of the day nothing in the cases at 25 cannot 30 evana nonga vatsvaga rubatsiro. Antimaona kana tiri vapenyu kudai so patinoudzana paya kuti joinai funeral police amudi kana paita dambudziko makumouya muti ndafigwa nasekuru vangu ndokumbura kuti muvaendese kumusha toti hatina munofamba muchitaura kuti varamba kutibatsira. Muri kuona zvikuitika? Mufamba muchitaura varamba kutibatsira. Next door yekumusha yekumba kwenyu kuZimbabwe vakomana you see pamuri kundisvitsa mukuonawo pamuri kundisvitsa next door yekuZimbabwe kumba kwenyu manotora manoti kune vandoziva chakubatsirai rega ndinde kunovaudza kuzi avatondizivi kana kudi matora kesi yamaona of which is not wrong mauya nayo ndotaurawo kuti hatisi kukwanisa kuti handle nyaya iko zvino ndatove munhu akaipa poita timu rinogona kuenda unokunyora antika kana kunokuudzira maghosti anozviti takapenga asi shiri inozongofa. Mufunge vasikana, shiri inozongofa. Mwari uyu ndomudira chinhu chimwe chete, is fair and just. Kuti takatikumbira rubatsiro takadai pane vandiri kuudza apa
pane mukadzi wandazoudza munin'ina ngati munin'ina don't ever bring this kind of things to me please, don't ever. Wanga usingazivi but ndakudza ameno screenshot yatora kwatora kwa zvikanzi I felt you should saw this yakanzi screenshot yapiwa ameno ghost rekushitira kapinga kastereki Pamela Tamira apiwa screenshot zvikanzi poster SIS MELLY takavaudza kuti kune musikana nda kuenda kumba here achida kuenda kumba musikana yaigwara vakati hatisi kukwanisa kubatsira munasiri wedu vakabva vahenga phone. Vasikana vaenda kunopa Pamela ushu nyaya ishi mune data rekugona kusimudza nyaya kuti rega itsinopa Pamela. You guys pachenyu imimi vasikana vakadzi vacho whoever aendesa nyaya iyoyo whether yakauya kwandiri haina kuuya kwandiri zvisina basa. You guys imi pachenyu zvigadzirisei, hamuna kutomira mushe. Munowana mari yedata yekuti munopa Pamela aposte kuti Mela atsukwe but makashaya mari yekuti mubatsire shamwari yenyu ikwire ende kumusha. Makashaya mari yekuti mukwidze friend yenyu iri kurwara kuti ende kumusha, asi mari yedata munayo. Munoona kuti inini ndirega ndikudze zvinoitika and I go with the spirit, I move in the spirit. Ndosaka mamakesi acho tichizomaramba because zvinotodza vanhu vakakomberedza kesi iyoyo havana kumira mushe. Handi muri kuona taito kana vakauya kwandiri vakataura nenavanhu ndikapindura nchidaro vaitori vanhu vakanga vatongowirawo izvozvo, asi otherwise havasitori vanhu vakanaka, havasitori vanhu vane intentions dziclear, havasitori vanhu vane mwoyo wakanaka. Nokuti vanhu vane mwoyo wakanaka vanoziva kuti tinogona kubatsirwa. Alright, haana kubatsirwa nhasi but mangwana inini iwe wacho ndinogona kuzobatsirwa. You never do such a thing because post yenyu munogona kuvemaisa, mugona kuvema ndituka chaizvo kana kuti muchiri kundituka chaizvo, but look at me, I'm still here and I'm still standing and hapana chandinobva and it won't change me anything. Hanzi musikana handizivi Liya, I'm not so sure. Handizivi handizivi kuti ari kudhebengana, handitozivi, handichatozivi nezvenyaya yacho nayo because unoziva munhu anotaura nevanhu vanenge vachida rubatsiro everyday. Ini everyday ndotaura nevanhu vanenge vachida rubatsiro everyday, vanhu vanenge vachida rubatsiro daily roga roga rakatsikwada Mwari. Saka mamwe makesi unotokangamwa kuti nyaya handitoizivi kuti ndakaitoitaura nevanhu avati handisi kuti handina kuti ndakaitaura. Chokwadi chiripo chekuti handitotaura vakawanda ndichadozivini kuti nyaya yakauya ikatanda kudii. Yes, Mercy Favors, I'm new here. Welcome Mercy, we welcome you. We welcome you Mercy. Saka ndangoti muzive guys kuti aisi kesi yese ichauya yatichagona kubatsira. Anditi ndati ndive open ipapo. Ukaona munhu achitombowana pfungwa dzekunokunyora kwanoziva kuti uri worst enemy yeko, vanoda kukuona uchidonha, vanoda kuona uchitsikirira pasi vachikutuka everyday. Munhu yeye osimuka oenda kuti ndakunisa nyaya ikoko, angauya negood intentions rega, even achazvitsvaga rubatsiro angauya negood intentions here. Ndoda kuti muzvione madhayari kuti timu rakawanda rimwe rinenge riri pano harisi timu redu, harisi timu redu. Hanzi ndiye akaposta futi kwamadhumbe. Okay, handizivi hangu, harisi timu redu. Tine vanhu vanotouya nemiedzo mufunge kuuya kuzotsvaga rubatsiro zvokuti aone tichamupindura kuti chii, obva awana kufamba nazvo kuti akushatise. But guess what, ina nda problem nekushatiswa nemunhu. Inini ndoshatiswa, ini ukandishatisa ndoklinwa naMwari. You can make me dead but it won't hold water because zvangu zvina Mwari mukati. God is in it. NdezvaMwari. God will be knowing the truth. God himself knows the truth. He knows the truth. Vamwe ndo vanoti tinofekawo. Anmona, we are the worst fake people. Hameno zvasi zvatiri kuita izvi tiri kufeka here. I don't know kuti vanhu tisingazivi se vatita tobatsira if pamberi paMwari ifeki here. I don't know but I will leave it to God to judge. Tozvisiyira kuna Mwari kuti iwo ndo vachadi vachajaja. Vachandoziva so far. Madhairis tikuita zvinhu zvakanaka. That's why the attacks are there. Unenge usina wawatadzira, hauna wataura nezvake, hauna wawatuka, but still you are the center. The people that comes to you kutoita namba yangu yekuti kana akasandibatsira ndoda kunomutukisa, akaseva namba yangu mufoni make kuti ndoda kunokumbira rubatsiro kuti kubatsirwe munhu, vakangoti havana ndiri kunoposta vatukwe. Animaona handizivi, saka ndati ndikudzei vasikana.
aiwa Sheila, sometimes we need to address kune vamwe madiaries asingazivi manyuwa nevazive, because macases ari kuuya nhasi cheche ndafuma ndine 15, by the end of the day anenge a 25 nenyaya yekuti vakaona pakabatsigwa vamwe 2 ava mazuva apfuura. Saka wese and ichinzwa imunzwe this one manje. Let me tell you yakaitika yaitika ndinhasi mami pane munhu vari kuti vafirwa, handiti ndatanga kufonegwa nevamwe vanhu vangu vachiti pane munhu akafa chiva hapana pekutangira chikumbira kuti mutibatsire. Ndavabvunza ngati mune mari, handida kungonzwa mukafungadziwa noti kuti tichaenda kana kudii. Inini I go with the spirit. Ndabvunza kuti muda kuti bhodhi yenyu ende kumba saka imi makabata mari zvikanzi nevanhu ivavo takwanisa kuraisa 5,000. Ndikati alright 5,000 andina chandokupromisa iti nditori nemwe case iri pending masikana imboenda yakune mapage ndobva ndapa mapage womalist yemamapage anozvanodiwo vanobatsira kuti vamboenda nozama ikoko. Handitika right zvikanzi alright zvapera vasika vanhu vaya vahwisisa zvatopera right. Hapana kuita 1 hour ndabva ndafonegwa handitika nehama yemufi afa ane vashamwari dzambondifonera dziya hama yacho chaichaiyo manje. Ndobva yandifonera tapiwa namba dzenyu hanzi tikubatei takafirwa. Ndikati mafirwa sei nani kupi? Ndokundiudza. Ndobva ndototi nyaya iyi ndoyeva vanhu vambofona papa earlier on vandava vachiti 5,000. Ndobva ndati kuna bhudhi vaya ndikati saka imi muda kuti bhodhi ndekumusha zvikanzi ndikati saka muri kuti mune mari zvikanzi hatina kana sendi ndambotaura kaneva vakati ne 5,000 uya akuya kuti hatina kana sendi bhudhi vacho hama yacho iyi. Ndikati hamuna kana sendi zvikanzi ndakana sendi asivanyorera iri message zvikanzi hatina kana sendi. Ndikati hanzvadzi regai ndikubatsirei, kana muchida kubatsigwa muchavharira vanhu vakawanda kubatsigwa. Kana muchida kubatsigwa next time ndidza kutaura chokwadi, kune vanhu vambondiudza nenyaya yekesi yenyu vakati vane 5,000 imimi makuuya makuti hamuna kana sendi. Manga muchiti masikowa bhora magohwesa bhora renyu patiri hamubatsiriki ende hamudaro. Hanzvadzi mwari haasaka kukomborerai. Mozati vangondipindura tudii, vangondipindura 1 word rekuti pakaipa ubva utondibhuloka. Vangopindura kuti pakaipa ubva utondibhuloka. Animaona. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatinosangana nazvo kunze muzvinhu izvi. Animaona. Saka ndida kuti ndizame kungotaura kuti ngatirege kuisana pamienza asikana. Iwewo ufutira mboo kuitwa agent yaSatani yekuti ndoda kuti ndidistress simeli vasina chakwakanganisira. Kana uri kuti zveshuwa kwaya nenyaya ukapindurwa sina kufadza handitika semunhu unogona kana kuenda uri mudhayari cheche unoenda kuna andiselina pamwe wabata sisimeli vane dzavo dzakati ndiri munhu wenyamaka ndinotogona kuti angu mastress ekutodaro but iwo chiyawo nenyaya yako handikwanisi kuvharira panze ndotongoteerera but ndichitoziva ndine yangu ndinetsa pamwe kana kuri kuti nyaya yakauya kwandiri ndikapindura daro zvemachokwadi zvekutaura pamwe I was on a bad day. A normal person, a person with a clean heart, you go kuna andiselina ndaenda una simeli but mapindura vandita she will come. Kana kuenda kuna mkomba kuti kana utsvaga any one of the bigger ladies vari vana Diana mukome section vakadzi vahombe mukatuni vokuti nokwanisa kuenda andibvunzire simeli kuti is everything okay. Mapindura ini semunhu wenyama ndoga ndoti pandapinda neichoziva pamwe neichoziva zvanditondesangana nazvo ndini kuti ndapindura maybe handinayo zvakanaka ndine I'm going through some my own stuff zvisingatosikamuwo nevanhu handitiwaona. Then I'll come and say, you know what my sister, wandibatawo pa wrong time funge nditorewo nedzangu, I'm sorry. Handiti maona. But zvokuti unozotora wobva wamhanya tega ndokanda kuti vatukwe ndinati ndikudze kuti kutukwa akurai ende handichavhundiki kutukwa. Kana peace kana handisina chandisina kudzwa ini guys pasocial media. Handisisina chandisina kudzwa ini. Ndiri muroi, ndiri mbavha, ndiri chiyamheno zvose hure zvese ndiri. Saka pane chichauya here chinyuwani nhasi chichazotwa chichataugwa chikandidonedza pasi. Hapasina. Guys, kune vasati vave nemapolisi ndaikumbirawo nemweya waMwari ngatiitei mafuneral police, ngatijoinei mafuneral police. Anditi ngatiitei mafuneral police. 79 rand 89 rand policy yako wave nayo 3 months yatomachuwa watotanga. Anditi ngatifambei nespirit imwe chete, ngatifambei nemweya umwe chete, ngatifambei nemweya one. Uya ndikubatsira kujoina funeral police. Send your name. Usauye, in fact ingonditumira ku WhatsApp kwangu senda star yako nesename nefone number yako yema calls chete. Kungosiya zita rako sename phone number yema calls ndotokubatsira ungotaura kuti police, ungonyora kuti police, I'll help you. Chakufonera bag.
andimaona. So ndatichifambidza ndikumbire madhairis angu kuti ngatifambe nemweya 1, ngatifambe nemweya waMwari, ngatifambe nemweya werudo. Hatina we are trying. Hatina nguva yenegativity, hatina nguva yekuti tientertain Satan guys. Kana chinenguda kutaurwa chongotaurwawo mune zvakanaka, tongotaura zvataitoita izvozvizvi anditika tongopedza todarika. Andimaona tikuda kufamba nemweya umwe chete. Kune miwo vanotaura pamusoro pedu, maili yemuWhatsApp ingonyora zita rako nese nemonzi pane phone number, wonyora ne phone number chete, ndongokugadzira zvese achakufonera. Kune mi vanoti maghosti munopiwa kuti munyore zvakaipa pamusoro pedu, nemweya waMwari. Behind that ghost there's a human being. Pamela Tamira, you are a human being behind. Uri munhu wenyama. Sometimes we are doing good, not for me. It's not about me, ufunge. It's not about me. If it was about me, and there is a concern each and every time I am leading by example. Maybe probably last sharing mangu. But my secret in is in giving. Kuti mushandiswewo kuti mubatsire chinhu chinogona kubatsira hama yako mangwana. Unogona kusava iwako because we don't know who you are. Tongofungidzira kuti ndiwe ningi. Asi hama yako cheke kana mwana wako cheke kana unogona kusvika panguva yekuti uchaomera ugobuda mauri momuka ugoda kubatsira. We will never leave you kana tiri vanhu. We will forget about the past because it passed, and then we help each other. But if you are going to allow the devil kuti akushandisa uitwe chindege chekuya uchipiwa kunzi nyorai zvakati, we are helping people that we don't even know. Anditovazivi, I don't even know. Zvimwe zvinhu sefawo, I believe uri munhu wenyama. Mutori vanhu vanoshandisa account yemakati one day, muri munhu wenyama. Sefawo kuti zvinhu zvecharity izvi zvapinda papi, ndinyore kana panzi padliwa mari, wondiposta kuti pane mari yadliwa nokuti uri kumira pajustice. Kwete zvokunzi takazoti takavapa nyaya vakazodai. You of all people, you should know kuti we cannot help the whole Africa. Tinotori nedzi isati atisimbinga. Kune mbinga chaidzo dzaidzo dziri pasocial media dzamunoziva. Andika mbinga chaidzo dzisingatogoniwo wani kubatsirawo kana panenge pafiwa kana padini. Isusu edu tisina, tino vanatamburai vanorukwa mabhanzi mumusoro vasina mari yacho ndo vamungati teki nesu. Hamuoni kuti mukutorasika mepi papo? Muri kurasika mepi. Anti mazviona. Kana ndanzi vabhla mari vaba mari yavanhu ndopo mochindikandawozve. Vatuka vazodai kana ndazobuda paya fesi yangu yakaita zvamunofarira kutora muchita paya muchigadzira muchidini moita nyaya dzakaini ndikukumbirawo nemweya waMwari. Zimwe nyaya dzakadai so dzinokanganisa kuti vanhu vanenge vane serious genuine problems mangwana vabatsirwe. Why don't you tell the person anenge auya kuti you know what, go to here and address this issue ikoko. Dzokera kana kuti go to Auntie Selina. No, everybody knows Auntie Selina, and report to here vagadzise ikoko because tichada kuti vanhu vakawanda vabatsirwe. I have maghost akawanda right now andakuziva kuti ndivanani. Nenyaya kuti they came vakati simedi vamwe vacho vakabuda maghost anchetauri mazita akawanda akabuda maghost aya vakushandisa ma real names avo. Kuti unoza kutaurana kuseri, and I've never come here kazvidiscuss, but vakawanda they came kuseri SIS MELLY wedweka indoda kuzviraurira ndakazvimirira nyaya dzangu zvikadai nditozita shuwa naiwe ndiwe ndotodai so ghost name shuwa ghost riya riripo kuseri kwandakadibloka kudhara anga achipa ari pakend account yake asa abuda pachena ndatozosiya zvachose totoenderera mberi as if nothing happened. Ndokunonzi kuregerana nerudo. Hazvina basa zvokuti takambukana tikazodii, doesn't count. Hazvina basa izvo, mona, hazvina kana basa. Chikuru guys, ngatiendererei mberi nekubatsirana nekudanana nekumira. Handina pain. No. I don't even have no. Handina pain. But I just felt kuti let me just address it in chidarika. Kungoti zvakaipa kuti tiuye tiungane chiti kwa tine madiaries akati. Mamwe vacho vakatonyoresa kuna Auntie Selina kuti tiri madiaries asavasi. Mona, mamwe vakatonyoresa kuna Auntie Selina kuti I want to be a diary. Akanyoresa but avasi madiary. Handi mukuona the world that we are living in. Saka mwene mweya waMwari, you see a screenshot ndichitaurwa kana ndichipostwa kana kuti ndichitukwa kana kuti ndichitwa sei, don't ever. Ndono rufona ndiani kwa
Don't ever send it to me. Wona ikoko move commenta ikoko musa ikoko ina handisi ghost guys, andambovhera ndakaita ghost paupenyu hwangu ini ende handinambovhera indaito operator ndiri ini ndosaka ndichigona kumirira nyaya dzangu ndakauya ndakazvimirira ndakadai nokuti it was me. Hanzi tishuya ho aripo. All right, okay guys. Right on. Andisi kumona. That's in the request. Okay, kanzi nokse ari comment section ada ku Edward. Let me add Zaka Prince. Tinzwe. It is well, my be. It is well. All is well. Atichavhunduke edu. Isusu takufamba naMwari. Vanofamba takufamba naMwari. Haisi nyaya hayo. Tofamba naMwari. Zvinhu zvedu. Chandoziva ndechekwanzi Bible rinoti regai zvikurirane. Muze yasende request. Regai zvikurirane zvoonekwa nezuva rekupedzisira. Regai zvikurirane. Regai dzive shiri masai hana muto. Regai zvikurirane. Zvichaonekwa musi wekukohwa. Musi wekukohwa ndo panozoonekwa. Uya tiansi kwa SIS MELLY munohura muri pamurume. Kana azvizo munhu akaita sena azvizomboiti kuti zvinofa zvakaloda pasina munhu one day kana wandahura naye kuti one day tichazirega kuhura tese obva azirega kuya achitaura kuti uyu ndaihura naye. Anotozobuda pachida achitaura achitoti ndakatombohura naye achitobudisa nevhi11 rese. Kana ndiri hure ndatiregai zvikurirane ndichichita pane murume ndiri pane murume zvichabuda musanyanya kunetseka. Zvichabuda. Zvinozongobuda one day kuti shuwa vabatwa vane chikomba vazohura mai vaya. Ndofunga dei ndakatobatwa kudhara ini nekutaurisa kwangu nekujamba kwangu pamwe handizivi pamwe zvichazoitika. Handisivi. Mozati munhu ave public figure ukahura zvimbokutoreri 5 minutes kuti ubatwe. Nokuti pawafamba kudai so unotongoonekwa vanhu vanotokuziva utototi apo pakatomira zvakaipa. Munhu anotobatwa angatobatwa every day mukawane kuposta ndivo Father Diaries. Ndo vamungatohwa nekuona vachipostiwa apa kunzi vabatwa maybe vaita imwe girlfriend vaita kwete inini regai ndigare kudisappointa handingawani kunichibatwa nchinzi ndakayahura. Azviti. Father Diaries murume handingamurambiri. Ndiyo maybe vamungatoonzwa everyday muchidzinasi mabatwa mangwana wabatwazve ini ndichingosekawo ndiri kuteresi nevamwe kuti postai ndokuti munhu adzidze apfidze adzikame. Kwete inini handihuri and I will never. Andi azviti. Handichiti murume wangu azviti. Kana ndimusandozoti maybe ndakuita zvinhu zvitenge tatosiyana. Taparadzana tarambana aindauko ndombotora nguva yangu ndichipora ndotodecide kuti ndise murume panzi ndichamudina imi pasina rangu. Ndichiri kuda murume wei kandizvigarire zvangu. Kana kuti gandiite boyfriend ndoya ndokutaridzai. Kwete zoti kwai ndingachiti kwai ndochita chinoba mini ndofamba nawo everyday ashuwa kuchita kwacho kuchita nguvai. Uchita nguvai. Hamo. Pane I send a request pane wo auya. Now I can see. Ndandi. Serious? Right, I'm adding you Noxy. Zaka Prince munobuda yes, munouya neface. What is it? Ana follow. Hello, follow. What is it? Yes, zvakunzwika. Yes, Nox, zviri sei? Tiri boys. What is it? Kwamuru. Kuno kuripo kwatongoshota kuti tamirira kuti mangwana kusvike tiwane kuenda nojamba maspiki. It's confirmed mangwana. I think chava maskati chocho. Aiwa svika maskati zvikumborova zviraundi. Kumborova muzviraundi. Saka promise saka unafana kuti tuneswe zomashuwa. So nguva iripo tombotenderera muRustenburg. Ndizvozvo. Nox mangwana saka wakagadzirira chii vanhu vako vanhu timu rako ririmo mucomment section rakakumirira wakavagadzirira chii? Tine masongo manyowani avanofana kuzomunzwa. But then tiri kuuya nemamwe masongs avajaira kubva kudhara kubva kuna iwe Maria tobva ipapo topinda panana unonza seiko
ndikakutora ndoenda newe kuchikutiro mai mwana tupinda panana wenera tupinda panana zvandadiwa nemwanasikana ndoita seiko anandinonyara then topinda panana my melody ndiudze zvanoda da uchandifunga iwewe eri Mezuva ndaenda. ndazari muneipa Aiwa tinenge tiripo right. Saka team Rustenburg yese ndambokudzai before Zaka Prince vauya kuti let's support our own people guys. This is their career. Ndo pane kudya kwavo, ndo pane rentals dzavo. If we don't support the way we support my locals emuno vana makadzi nevamwe vekune dzimwe nyika vatisingazivi, it is the way that we should support our own artists guys. Sometimes unogona kuochita handina kureal music but just go there and be with others. Imantent munhu wese akabata mari tinadzo mari. Let's just go and support Zaka Prince. Kune vachada kutorwa naZaka Prince ma-pictures. Andika because kana ave pastage amukwanise kutorwa ma-pictures naZaka Prince. Saka kana uri muRustenburg uchida kutorwa ma-pictures naNox anditika unobata isusu tokuudza kuti pakati nguva dzakati anditika toita masheti newe ipapo anditika because kana achinge angozopinda muhoro Nox munhu wevanhu asi kustage amukuniki kuvanhu amumuwani anenge ava kuita zvebasa kustage. Saka I'm hoping team Rustenburg yese amuri vanhu vangu zvekudaro mangwana tichachizadza chiel pass anditika tichiona Prince munhu wedu Nox akomana. Nox ndiye munhu wekuti chero tikada tapatika tisina mari yako ndikati pa Nox uya anosvika munhu wevanhu ndo pafair. Nox munhu wevanhu. Nox avhairiri vanhu munobvumirana neni. Nox kune mumwe artist okuti ukada kuti picture abati ukada kuti uti mhoro anota kudai so but Nox munhu wevanhu. Vashoma vasina mapictures naNox apa. Vazhinji venyu mune mapicture naNox. Munhu wevanhu. Ngatisapotei Zaka Prince guys. Ngatisapotei Zaka Prince. Thank you so much. Usvika nawasvika ejo time unosvika ura chaudzwa nebosi twasvika then toona turi papi toya tokupika ipapo mumbata. Then tozoya tokupika papi tomboita zviraundi tozomboita zvilive street ese. Undigireka box rangu reCerevita cha. Bernardo is his friend. Bernardo Msaki. My friend. Those are very mushy. All right. Thanks a lot. Sharp. Sure. All right. Right, guys. Aiwa sandi tangu abadala rent. Ukabadala rent. Wowe toya waya kwa Nox. Anditika tangu abadala rent waya kwa Nox. Anditi. Saka guys, ngatibatana kwa Nox mangwana Rustenburg yese team rangu Rustenburg guys batai matable guys tigare pa matables pamwe chete. Batai matafura tigare pa matafura tese. Tichinyaso dhakwa, tichinyaso imba, tichinyaso fara. Vana baba nenda uza father diaries ngati father diaries nemabhuru enyu uko. Mondrega wini netimu rangu diaries uko kumatebhuku kweduko. Ndo zvinenge zviriko. Antika saka guys chirega itinde kwatoda kuenda stay tuned. Asata pedza stay tuned. Tinenge tichese nhasi anditika love you guys. Mwah.